Royal Dynasty. Achi bar mangwende masoje ekoso amusaya chanaka musocha uya baka ashpelebu ashupere sakanaka atinga zorunga mukaka mirandi kuchune chakanaka tobaya dede nemukanwa tombosunga ira kunge munhu wakanganwa mopsa vakarara nezamu mukanwa uyu musocha kuchune zvasiyana amapsa ndogona ngoma ndine coniology votimboko ine psychology ndorova ngoma rine technology degree remangoma ndine sociology ndogona ngoma ndine coniology votimboko ine technology ndorova ngoma rine psychology degree rengoma ndine sociology nema ei kuna mwari we pray atizozviita dzatozviita everyday eichacha pachafura wei uchaona kuti mangoma the play tona mangoma pankaurimbo ikabata meso kudo antore tsimbo mopta pandasvikaini panzvimbo nyangwe ndakawonda indiri mbimbo vaudze hazvidi mazuru kana kuti pazuru ndofundisa vanhu nini ndoita kunge kanzuru tukula panduru pandisa maenduru amoto wemupani ukwete wekenduru ndogona ngoma ndine coniology votimboko ine psychology ndorova ngoma rine technology degree remangoma ndine sociology ndogona ngoma ndine coniology votimboko ine technology ndorova ngoma rine psychology degree rengoma ndine sociology nda number 1 andidi number 2 mopsa nda number 1 andidi number 2 mopsa toimba ngoma kunyangwe ndine flu ukaenda kukaza wonobvunza nango 10 out of 10 airangoimbwa pasina peni ndangobata mopsa tiri makwizeni endabva ndangopinda paleni nozoona kuti ndiri meni mopsa imbondoro vakuru vechitororo vakada kutanga hondo mabororo bati isusu tisu tovapinza chikororo mufororo avaudze kuti iyo madororo ndogona ngoma ndine coniology votimboko ine psychology ndorova ngoma rine technology degree remangoma ndine sociology